Yeso. Kweuri kutswa wega yochedza wakagara. Konai mai ini ndinogotswa ndinotswire nchero rombai romamba. Semuka kaubatsira mwe wako. Asina ishedza mwana wavo otororwa. Apa pano pamusha vanozvida nekuti ndipo vakatanga kuitira mambo mwana. Aiwa kana ndikanyatsokuenda pakati pavo navaiguru pano panopisa pagariki. Chiedza, unenge wakamborara paiko maziuswa anenge akaita kuzara musoro kudaro. Unenge uri pai? Mai, mazano kune mhepo. Aiwa, zvimwe zvacho zviri kunyanya. Mhepo yokuita sei? Musoro wese nekumberi nekugotsi kune mhepo futi. Mhepo mama. Izvi zviri kunyanya izvo. Mai Chiedza. Kwakanaka. Zvamakataura ndakazvinzwa. Ende zvese zvamunotaura ndinozvinzwa. Shuwa kuuya kwamakaita pano munoziva here kuti ndini ndakatendera? Mese kuuya kwamakaita pano kuti ndini ndakatendera. Ndini vahosi pamba pano. Imhosva here kuti handina mwana? Imhosva. Kusabara mumusha imhosva here. Iwe nyarara, nyenza vanhu vakuru. Munoona mwana uyu Chiedza uyu. Mwana unonditeerera zvikuru uyu Chiedza. Zvinoitwa naChiedza namai zvinodekadza mwoyo wangu ana mai. Deno vana vese vachiteerera zvinoita Chiedza. Vana vese ndinotenda kuti nyadenga aingandiitira zvakanaka. Zvino asi vamwe vana vangu ava dzimwe nhunzva tunzva namai. Mwanangu Chiedza, sumuka uye ugara. Tenda mwanangu, uri mwana anoteerera zvikuru Chiedza. Unoziva mwanangu, ndinoda kuti chose chinhu chandinoita pano mwanangu. Hapana chandinoda kuti usazive mwanangu. Zvangu zvandinoita zvose pano pamusha, ndinoda kuti uzive Chiedza. Nokuti uri mwana anoteerera kuti kana ndikakuudza zvokuita Chiedza, unoita zvandienda kuudza. Vamwe ukamuudza, anotoitawo zvimwe rimwe dondowo kuzvokuti zvamhenowo zvaanenge achingoitawo. Ugoshaya kuti azowana pano. Unyati. Kondoni ya mai ndio nataka tukije wapi? Matiko asikana, ndikuita kunzwa kufara zvisingaiti. Ufarireiko? Mwana wangu Chiedza ayawana mukomana ari kuda kumurora. Apa mukomana wacho ndiwe imba yeumambo ufunge zvako. Ndingati iko ini naye asikana ko ndine mwana here ndekuti ndingati ndinotarisira apa. Regai ndiende. Sarai nemufaro wenyu. Apa pashata. Ndikuzviona zveshuwa mai. Kana nyoka chedu dzinokuruma uri pamba cheko cheko. Ndichapagadzirisa zvangu ndikangowana nguva chaiyo ndopagadzirisa. Zvisina mai.
kanopinda musango ndimbonoti zvakamiasitwa neusawi weusiku hanhasi. Usati waenda mwanangu tenderai. Ndine zviri kundishungurudza mumwe mangu. Chivhuta mai. Vamwe zera rangu vese vatone varoora. Iya, ndikuzviona zvezvo. Ucharoora rini mwanangu? Manje mai zvichaita nyangoti asanaenza kuwana wangu chaichai. But manje baba hamuchamuona nouya. Zvakanaka mwanangu. Aiwa munomuona amai. Amaika, kandi manje mukati ndimbonoti ngaone usawi weusiku. Zvakanaka mwanangu. Saka tichafa chadzoka rini naichiedza? Zvamai, handitoziviwo ini ndinongotarisirawo kuti achakasika kudzoka. Nerwendo rwaakafamba iri achatokuigira zvinhu chete. Akati achakuigira chiko. Haana hake chaakandivimbisa, asi ndinotarisira kuti akandigirawo kana mafuta anonhuhwira nemachira kaanodhura-dhura kuti ndikapfekawo so. Ya, zvinatsoita. Mambo, mukomana aida kuroora chiedza uya atsakatika. Musikana! Enda unondidedzera mai vachiedza. Vauye pano ndikukasika. Ndauya muguru. Pane shoko ramunoda kuita. Pane shoko ngosikadzi randakudaidzirai rauya nemapurisa rinoti mukomana angaida kuroora chiedza ari kushayikwa. Nyanda chidro pandiya chiedza. Kuti unonatsomuona yakamira zvaya. Kuti hana mamhepo here musikana we. Izvezvizvi mukomana wake wekutanga akafa. Tichafara akashayika pamwe zvakatofira musango so. Mwana we akatopembera pano pamusha asina kuroro. Kati baba wacho haana kubata-bata. Vanozva zvawakaita pamwana paya. Ini nyaya iyi aindaitadza nyaya yakutoda vematare. Uzuva vega havainge wegoni nyaya. Vatomboigoni baba vacho vanozva zvawakaita pamwana. Ngatichiende tingaonekwe tichimutaura. Alright. Makadi yenyu sekuru. Makadi kuvazukuru. Tinofara makadi. Unobviwa kutsveni? Hapana kutsveni sekuru ndosaka tauyawo. Nyararai zvinhu. Tinotenda. Ndakuona hai muchiri kubva uko. Sekuru muchona tauyawo kudai. Tine nyaya yatafambira pano. Ndimi kamune ziso rinoona zviri kumhiri. Ndauyawo nekudzudzikana. Mwana wehanzvadzi yangu akashayika. Muranda kumana uyu? Hongu. Saka ndauyawo kwamuri nemuzukuru wangu kuti tinzwe kunemi vari kumhepo kuti chii chatora muzukuru wangu. Muzukuru wenyu mupenyu? Tinotenda. Sekuru ndimunoona kazvemweya. Tachida kuti mutibatsirewo sadza chairo rinopisa risi kutojika. Tibatsirewo sekuru. Handina zvikuru zvandinotaura nemi wazukuru. Chandinokumbira
dati mugeze kumeso nemvura yamuri kuona iri muchikaruva. Unoziva Tonde mwanangu, wakambonzwa nyaya yandakanzwa? Ichiedza uye kanzi mukomana wake uye akashayikwa. Aida muroora uye? Anzi akashayika? Saka iye chiedza wachona anenge anoita zvemushonga uye. Hatidaro mwanangu, kune mhepo dzemadzinza kumwe dzinongomuteerawo. Ndakaona zvangu kuti kune mhepo dzemadzinza dziriko mwanangu. Kuti kumusha kwawo ikupapa kunogona kunge kuine zvimwe zvinhuwo zviriko kana kurasirirwa chaiko. Anoti vanhu vane mari dzakawanda stereki ndo zvazvinoita izvozvizvi hazviperi. Ndo zvandakatoona zvangu mwanangu. Zvakaoma saka ina maika kanopinda musango ndimbononoti ndingatsvage chekurova usavi wamanheru ka. Ungatogona mwanangu. Musikana wandakasangana naye mangwana ndinofanira kuti ndidzokere pandakasangana naye zvimwe ndingangomuona zvakare.
Mwana we achatozvitendera pano pamusha asina kuroro. Kati baba wacho akabata. Asi chii chinombonatsoitika unemi? Mune zvandinyanyirenyi kuti munyama chii? Dai musika vanhu vapindira weni ndatambura.